Heavens are open and your glory we see in our family. Your children are gathered in one spirit as a family. You and I, family, we are. You and together we will praise our Lord. The blessing of the Lord is in the spoken word. The blessing is in the saying. Get the first of the series, Operating Under an Open Heaven. Baba ndakukumbira nyasha kuti mwaritipe vana vanorota zvekujuma juma nekuzama nekudhumira dhumira no zvakwana zvapera zuva ranhasi. Tinoda hope dziri accurate, kunhonga tsono setsono, kuziva kuti mangwana ndichimuka ndinonanga pakati pane mari yangu, ndichimuka ndinonanga pakati pane marriage yangu, ndichimuka ndinoisa ma CV yangu kukampani yakati kune basa rangu. Vakatukwa nevabereki tinoisa ropafadzo paupenyu hwayo, vakashurukidzwa nehama tinoisa ropafadzo paupenyu hwako, akatukwa nen'anga tinoisa nyasha paupenyu hwako. Vakati kwaunoenda hazvifambe, but kwaunoenda ndokuno handitika tinorapanura chirahwe ichocho zvinofamba. Ropafadzwa manerano nezita raJesu. Today I'm going to talk about a very sensitive issue or subject, and then on Tuesday we will continue with our topic, operating under an open heaven. We'll continue with that one on Tuesday, operating under an open heaven, because I believe that's the prayer for most of you people here. You are praying that the heavens can just open above you and everything about you begins to move. So we'll continue with that one. But this one, Yandrukubatanas, is part of that series Yandrukukava. If you listen very, very carefully, you will notice that we are still in the same track, in the same line. It's going to be a very long scripture, but it's necessary so that I will not spend most of your time trying to tell you what is already there in the Bible. But I want you to turn with me to the book of Acts. Acts of the Apostles, chapter 23. From verse number 11 to verse number 24. From the King James Version, and the night following, from verse number 11, the Lord stood by him and said, "Be of good cheer, Paul, for as thou hast testified of me in Jerusalem, so must thou be a witness also at Rome." And when it was day, certain of the Jews banded together and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. And there were more than 40 which had made this conspiracy. And they came to the chief priests and elders and said, "We have bound ourselves under a great curse, that we will eat nothing until we have slain Paul. Now therefore,
Ye with the council signify to the chief captain that he bring him down unto you tomorrow, as though ye would inquire something more perfectly concerning him, and we, or ever he come near, are ready to kill him. And when Paul's sister's son heard of their lying in wait, he went and entered into the castle and told Paul. Then Paul called one of the centurions unto him and said, Bring this young man unto the chief captain, for he hath a certain thing to tell him. So he took him and brought him to the chief captain and said, Paul the prisoner called me unto him and prayed me to bring this young man unto thee, who hath something to say unto thee. Then the chief captain took him by the hand and went with him aside privately and asked him, What is that thou hast to tell me? And he said, The Jews have agreed to desire thee, that thou wouldest bring down Paul tomorrow into the council, as though they would inquire somewhat of him more perfectly. But do not thou yield unto them, for they lie in wait for him of them more than 40 men, which have bound themselves with an oath, that they will neither eat nor drink till they have killed him. And now are they ready, looking for a promise from thee? So the chief captain then let the young man depart and charged him, See, thou tell no man that thou hast showed these things to me. And then he called unto him the 2 centurions, saying, Make ready 200 soldiers. Kusukira pa verse 24. Let us be seated. I believe all of you heard me when I gave you a very, very special assignment on Tuesday. So keep on doing that. Get your notebook, your Bible, your pen. Every time you go to sleep, God will give you a dream. God will give you a vision. When you wake up, put it down. This okay? Because every time when you are operating under an open heaven, you have got access to spiritual things. Une door rakavurika rekuti unzwe nokuona nokuexperience zvinhu zvemweya. Today I'm going to talk about a very, very simple subject. I've noticed in the few years that I've been in ministry, when I look at individual people, God always has got a plan. God always has got a plan for every person. There is no single person akatenderwa naMwari kushanyira nyika ino osvika pakubva asina zvinhu zvaakarongerwa naMwari zvinofanira kuitika kwaari. Saka ndoda kuti mufollowe zvakanyanya, mundipe attention yenyu zvakanyanya, because the Holy Spirit has asked me to change my format
the way I present information to you. So listen to me very, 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 very carefully. It will not be like a preaching, it will not be like a teaching, but I'll be talking to you. Maybe as a father, maybe as a brother, maybe as a friend. But chandoda kuti muzwisise pa sermon ya nhasi ndechekuti Mwari chokutanga, he ordained you to become who you are. And also, God has ordained some people to help you achieve whatever you want to achieve in this life. God has ordained you to become who you should become. And also God has ordained some people to help you achieve whatever you want to achieve. So you are ordained, and somebody somewhere again is ordained for you. You are ordained for your destiny, and somebody's destiny is to make sure that he helps you to achieve your destiny. Sakandoda kuti murambe makafollowa ndichataura ndaka zikama kuitira kuti ndikupei time yokunyora vane shungu dzokunyora vanyore. So whatever you do, wherever you are, make sure, especially when you are in the main auditorium, try to remain focused. Don't be diverted. Don't look elsewhere. Remain focused. You write something down, look at me again. Right. So I'm going to talk about helpers. Helpers. They are God ordained helpers in your life. Your greatest assignment is to locate those people. That's your greatest assignment. You must begin to pray from today. Ask God, say to God, God, help me to discover my helpers. And God, help my helpers to help me. God, help my helpers to help me. Mwari, batsira vanhu vanoda kundibatsira kuti vandibatsire. So regai ndigadzike nyaya iyi zvakanaka on the table so that vanoda kuenjoya they can enjoy it. Paul, an apostle, enjoy a steric introduction here, Paul, especially when he is introducing himself. Paulo anoti, Paul, an apostle of Jesus Christ, not by the will of man. Ndirimu apostora wa Mwari, kwete nekuti vanhu vakada, asi nekuti Mwari akada. So ndasvika mu office yekuve an apostle, and I'm fulfilling my destiny. Kwete nekuti vanhu vakatenderana nazo, but kana Mwari ada kuti ndive mu apostora, zvadiwa naMwari ndo zvinofamba. Vanhu vakada, Mwari akasada, hapana chinofamba. Saka Paulo anoti, I'm an apostle, not by the will of men, but by the will of God. Kureva kuti you can be successful in this life,
You can become influential and you can become a millionaire. Vanhu vasingade but Mwari akada, you can achieve that. So Paulo anotaura as if anotoziva kuti vanhu avadi dai paivhotwa kunzi vhoterai maapostoli ndaidyiwa. But ndadyiwa nevhoti yevanhu, Mwari akasumudza ruoko ari 1, nyika yese yakavhotera mumwe, asumudzirwa naMwari, asumudzirwa nemajority. So whatever you do in this life, make it a point kuti the first person that you are supposed to appease is the Lord your God. Mwari ukamufadza unokumutsira vanhu, usatange nevanhu. Nekuti vanhu vakakufarira Mwari akasakufarira, Mwari uchavapa kuti vakuvengi. But ida Mwari muridzi wevanhu, then Mwari unokumutsira vanhu, vanouya kuzokubatsira. Paul, an apostle. Ndinoitirwa zvakanaka zvikuru, especially from chapter 23 verse number 1 going down. Paul before the Sanhedrin. Paulo imwe munozviziva kuti jeni yake yokushumira Mwari, wakashumira Mwari zvinotyisa, une marevelations anonzi naMwari pachezvake, Mwari vachitaura achita nyaya dzavo naPaulo. Mwari vanoti iwe marevelations ako akawandisa. Mwari ndokubva vapa Paulo a revelation yekuti achinyora tsamba achiudza vanhu kuti because of too much revelations that I've got, a thorn was given into my flesh. Paul had a thorn in his flesh. Paulo wanga aine munzwa waipota uchimbaya munyama yake. But akakumbira Mwari kuti Mwari ndibvisire chinhu ichi, zvimwe zvese zvanaka. Kana kuri kuvaka dzimba, kana iri mari mukushumira makandipa, vabatsiri makandipa, but makaisa pane munzwa wakaiswa mandiri naSatan. Paulo anoti ndakakumbira kasingapere kuti Mwari ndibvisirewo munzwa, nekuti vanhu vazhinji zvinoitika mukurarama nemukunamata kuti unogona kubvisirwa zvimwe zvese naMwari, woita seunosiyirwa chimwe chinenge chisinganzwe munamato, chisinganzwe mutsayo, chisingaverenge chegumi chawabhadhara, chisingatarise offering yawakanda, choramba chiripo. Iwe ukama naMwari hwakanaka hwakasimba uchiita nyaya navatumwa, but vatumwa vachikusiya uine pain somewhere, an experience somewhere. Paulo anoti experience iyoyo ndakaikumbira kuna Mwari kuti ndibvisirewo munzwa uyu, ndiparidze zvakanaka. Mwari akati nyasha dzangu dzakakuringana. Ende Paulo ndokubva azarurirwa nedenga kuti chasaka tisabvise munzwa ndechekuti marevelations ako akanyanyisa. I'm very sorry ukatadza kubata zvandiutsanangura izvo. Paulo akapiwa chinhu chaimutocha, chaimutadzisa kuvata. Denga robva rati hatichibvise nechikonzero chekuti level yako yemarevelations is just too much. Unoonesa maningi, unopiwa zvakapfurikidza. Kuzarurirwa kwako kunotoda chimwe chinhu chinopota chichikurimainda kuti uchiri munhu, uzive kuti uchiri panyika. Saka Paulo haana kurwara, haana kuita dambudziko nekuti wakatadzira Mwari, but wakanyanya kuzivisisa zvinhu zvaMwari. Ndokubva apiwa chinhu chinomupa kuti arambe achiona kuti kunyangwe uine mahandkerchief nemabhachi anobva pabhodhi yako achinoporesa vamwe, pabhodhi yacho yabva bhachi pane issue isiri kupera. So that Paulo anoramba achiona kuti handizirini Mwari anganamatwe.
chinhu chairamba chichimupa kuziva kuti uri munhu. Papa vakataura kuti you are still Peter. Uchiri Peter. Saka unogona kunge iko zvino uine dzimwe hondo dzaunorwa nadzo dzausiri kuwina. Une matombo ari kusundana nawo asiri kumuvha, une makomo ari kuda kusudurudza asiri kubva. The next thing that you are supposed to do, kucheka kuti why gomo iri rakaiswa muupenyu hwangu. Paulo ndoko akazodzokera ndokuona kuti no. Andina kupiwa dambudziko iri nokuti Mwari akandivenga, but ndanyanyisa kuonesesa zvinhu zvaMwari. Because of too much revelations, a thorn was given into my flesh. As chapter 23, ndoda kuzoteerera zvakanaka. Paulo anobatwa, osungwa nechikonzero chenyaya imwe chete yenyaya dzaanoshumira. Paulo is arranged as he was, is anointed as he was. Vanhu vakasumuka vakati Paulo wadyara confusion in the body of Christ. An apostle by the will of God anonzi waplanta confusion. Kupiwa kunoita Paulo ma-revelations. Pavanhu vese vanganzi vaconfuse chechi, Paulo here. Zvikanzi doctrine dzake dzakonzera vanhu kuita kuti misoro yavo ipise. Unoparidza zvinhu zvisinganzwisisiki. Unoshoropodza temberi. Ndokuexaggerata kuti mhosva dzake dziwande. But ndinofara nokuda chiitiko chiri pachapter 23 kutanga kwayo. Paulo unoiswa pamberi pecouncil. Ndokubva anzi zvidayirire nyaya yako. Uri kufollowa? Zvidayirire, uri kupiwa mhosva kaiwa kunzi waconfuse vanhu vechechi. Maparidziro ako, maitiro ako zvinhu, mafundisa achema. Uri kunzi kuita kwako kunovhiringidza vanhu. Ari kubvunza izvi was the chief priest wainzi Ananias. He wasn't just a priest, he was a chief priest. Ndokutora nyaya, ndokutanga kuitonga. Zvikanzi na Ananias, iwe Paulo, daira wega nyaya wapombera wayo. Paulo achivhura muromo wake pavhesi ya 2. Even vhesi ya 1 ichipera nevhesi ya 2. Paulo anoti nhasi ndamira pano pamberi penyu imi mese munondipa mhosva. Asi chokwadi chiripo ndechekuti moyo wangu wakachena pamberi paMwari musiki wedenga nenyika. Paulo achitaura statement iyoyo, Ananias the high priest ndokubva asumudza voice rake ndokuti kumusoja anga akamira padhuze naPaulo, murove muromo. Handisi kutaura zviri kunze kweBhaibheri. Pavhesi iyoyo mupirisita mukuru, haazi mupurisa, haazi musoja, mukuru wechinamato, a high priest. Paulo akaordenwa naMwari kuti aite zvaari kuita izvi. Mwari ndiye akati vapirisita vave vapirisita, Mwari ndiye akati maapostles ave maapostles. But mupirisita nemaapostoli ndomubva vatanga kurovana. Zvikanzi naAnanias the high priest, Paulo achiri kuzama kutsanangura nyaya yake kuti handina mhosva pamberi paMwari. Zvikanzi nomupirisita mukuru, iwe musoja, rova muromo womukomana. Bhaibheri inoti ndokubva arohwa muromo achiri kutaura.
Paulo warohwa muromo nekuti muprista ati ndirohwe. Ndopaakavhura zvekare muromo ndokubva ati, imi vakuru, Jehovha ngaakuroveiwo. Nekuti maisa mutemo wokuti ndirohwe, indakuisawo mutemo wokuti Jehovha adi. Zvino pamairasa imimi ndepekuti mati ndirohwe nevanhu. Indichakumbira kuti Mwari ndiye ngaakurovei kwete vanhu. Ndopamuchaona kuti shamhu yemunhu neyaMwari dzakatosiyana. Penyu maita mapedza ndarohwa zvapera. Ndakukumbira denga kuti riburukire nyaya yenyu. Murohwewo nokuda kwezvamaita izvi. Vamwe ndokubva vati kuna Paulo, unotaura sei kumukuru? Hauzivi here kuti mukuru wesinagoge zvikanzi naPaulo, mati kudii zvikanzi mupirisita mukuru? Hauzivi here kuti zvawataura hazvitenderwe nemurayiro? Paulo ndokutovhura muromo wake ndokubva ati, ndine urombo, ndatadza. Nekuti chokwadi shoko raMwari rinodaro kuti regedza kupokana nevanotonga. Handina kunge ndaziva kuti mukuru uyu unotungamirira chechi. Zvichida nyaya yake yaaitawo yasakaoneni ndisazive, ndavafundisa havadai. Ndiregerereiwo. Chokwadi kana mazoti vakuru ava vanotoparidzawo kuchechi kwavo. Kana mazoti vakuru ava vane chigaro. Kubva ndakanganisa pakutukawo muzodziwa, but zvanga zvaitwa nomuzodziwa ndafunga kuti mumwe pakati pemasoja nemapurisa vanhu vaMwari havaite maitiro akadai. Ndichiri ngoanalyza scripture kwairi kutangira ndizvo zvoga. Nekuti Mwariwo zveshuwa akanditi tiregedze kudaro kuvanhu vanotonga. Asi handina kunge ndaziva kuti mukuru wemunhu waMwari. Ndazoziva mandiudza. Ndiri murume ane marevelations. Hakuna chinoti mve apa ndikasaona, but uyu ndakandisina kuzivawo kuti munhu waMwari. Ndinoprofita tsono kwete zvokumbotamba, but handina iye andipotsa. Ndinotorwara ipo panapa nekuti denga rakati ndinonyanya kuonesesa. Ndine muzwa wakaiswa munyama nokuda kwekuona chete. But iye andipotsa yekuti uyu ane chechi mukuru uyu. Iyo handina kunge ndaiona. Mata anodii zvikanzi anoparidzawo ipapa ane sangano. Kubva ndiregerereiwo. Unoziva here kuti kana munhu ari munhu waMwari anofanira kukonfemwawo nevanhu vaMwari. Ende moziva futi kuti havazi vese vanhu vaMwari vanonzwa Mwari. Unoziva here kuti kune vanhu vakanzi naMwari vakawana rema ndokubva vauya kubasa rekuzoshumira, nekuti Mwari akataura navo feya. Pagoita vamwe vakawana logos, vakaverenga scripture yakanzi go ye therefore, ndokutora iri vhesi yekudaidzwa kwevamwe ndokuzvimbunyikidza ndokupinda. Hapana chakaipa, vese vakanzwa Mwari, but at different degrees and levels. Rema ishoko raMwari rakataurwa kare rikanyorwa. Logos ishoko raMwari rather rakataurwa kare rikanyorwa. Rema is the current word. Shoko rinouya ipapo. Bhaibheri ndo standard yedu, ndo pa foundation patinotsika. Totanga kuvaka nerema takatsika pa logos. Mwari achitaura zvimwe zvinhu nhasi
zvekuti mukada kuzvitsvagira mavhesi mubhaibheri amuawane. Iro rakagara rashamba maoko bhaibheri racho ndokubva rati hazvisi zvese zvakaitwa zvakanyorwa umu. Saka pakudiwa varume vanotenda bhaibheri rakanyorwa number 1 number 2 voenda beyond, voziva kuti nanhasi Mwari akambotaura gore rakapera achiri kutaura zvekare. Nekuti Mwari ane paanoita sekunge anozvikontradikta. Munoziva here kuti Mwari ndiye akati kuna Abrahamu, ndipe mwana wako enda unouraya, ndava ndiri kumuda. Vari Mwari, kwete mudzimu, kwete shavi, kwete dhimoni, kwete ngerozi yakabva kudenga yakadonha. Mwari ndokuti ndinoda mwana wako yauzondipa. Abrahamu ndokutora mwana ndokuenda naye pakuda kunobaya. Mwari futi ndokudzoka ndokuti regedza kubata mwana. So Abrahamu kana akada kuramba akati kwati kwati pashoko regore rakapera, unouraya chawaifanira kusazouraya gore rino. Shoko rakanyorwa iro ilogos. Ndo patinotsika kuti tiregedze kuzorasiswa kana rema yakuuya. But pane the current word, the now word, your word for today. Zvakaitika kune vakaitika kare zvakatoitika, but I need my own word for my own situation today. Unoramba wakabatira pakuti Mwari akati tiende mwana kuzouraya. Nyamba Mwari akataura nezuro ngaateererwe futi 3 days later. Tine vanhu vangane vakabatirira pamadoctrines ekutanga kwechinamato. Hauvabvisa ipapo. Vachakabatirira Mwari akataura zvinhu makore akapera. Munoziva here kuti Mwari paakazvitaura gore rakapera haana kuzotengesa muromo. Achinawo muromo nanhasi achiri kutaura. Mwari mumwe chete ati ndipe mwana, ndiye Mwari mumwe chete anotiregedza kuuraya mwana. Kodai wakaramba wabatira patsika dzenyu dzemagariro nechinamato. Kuti takabva kare ndozvataita izvese hatichinjiswe. Okay. Unouraya mwana akanzi naMwari ngaafe 4 days ago. Nhasi Mwari vachiti ngaachiregedza. Kureva kuti nzeve yako ngairambe iri sharp. Nzeve yako ngairambe iri sharp. Mwari unozviita, unokudza kuti applyira basa uri wana uchangopinda zonzi resign. Alright. Imi muri kuti tikuda logos chete. Hatina zvimwe zviprofita nechi iri ndoshoko. Tawana iri takwana. Alright. Makwana. Dauti unditsanangurire mubvunzo wandinawo panapa. Unoziva here kuti iro racho rauri kuti iri ndawana iri ndakwana rine vhesi iro riri iri kuti hazvisi zvese zvakaitwa zvirimu. Iro riri iro ramuri kudai. Havangandiudzika zvakanaka. Racho raunodada naro ragara rabuda pachena kuti handina kupedza zvese. Iro riri. So watch out. Iri. Enonoziva kuti vakashumira Mwari pakutanga vaitoshumira vasina iri. Pakushumira kwavo iri ndokubva ragadzirwa. Vaishandise. Ndosaka vakashumira zviri nani kupfuura mashumiro atingaiti. Vacho chaivo vananya kugadzira bhaibheri havana kumbonya kurishandisa. Vananya kutanga naro vakariita ndokubva ranyoreka. But teerera, kana uchiti zvinhu zvese zvirimo, ngatiti wa-applyira basa hakuna response, wo-applyira imwe company hakuna response, wo-applyira imwe company hakuna response, then all of a sudden koya 4 tsamba dzinouya dzichikudedza for an interview.
What since my dates akasiyana rega ndende kwese umvonzo wagamuchirwa yozitanga basa ku Dunlop waona basa, Coca-Cola waona basa, ku pharmacy waona basa, ku city council waona basa. Ndiudze verse iri muBhayibheri pakanyorwa Dunlop. Yes, there might be my scriptures aripo anokuguide in making my choices, but pane ma moments anoda rema. Because muBhayibheri musina Dunlop unogona kuinzwa munzeve fair. Dunlop fair. Unoita sei kana watarisana ne situation iri kuda kuti uite a choice. Mwanasikana wakaurunguduka zvakanaka Mwari akakugadzira. Vanokuda vowandisa kupfuura hwana anofanira kuroora. Unoita sei? Hakudiwa haizi mhosva ka. Asi ndinoita sei? Nekuti munyama uchiripo panyika wekuti unoramba chaiye nokuda kwezvaari nhasi. Ugoda asiriye nekuti akafitwa nhasi kunga ari. What do you do when you are confronted with a situation and all you have is logos? Ndinewere ndikuona kuti majority yenyu iri kuteerera. Mene kana paine ari padhuze newa asiri kunzwa. Pauro anomira pamberi pa the chief priest ndokutanga kukondema basa remaapostora. Anozivikanwa kuti vakomana Pauro akanyora mabhuku akawanda kupfuura Ananiasa. Ndokutoguma kuvanzwa ipapo. Nechavakatisiyirawo chinoverengeka hapana. Asi nokuda kwezita chete rechigaro ndavachati hai. Ndokufunga kuti ndozva zviri pamberi paMwari. Chechi inogona kuvhotera munhu ikakubata kumeso uriwo uri pasi pekupedzisira. Ndava zvinokwalifayisa vanhu kuve mapirisita iko kungoberekwa mumba yaRevhi uri tsotsi zvaro rokupedzisira. Unopapinda ukatove mupirisita mukuru. Pauro haana kupapinda nokuda kwemhuri yaakaberekwa kwairi. No, kuti denga rakavhota. Ndinozwika? Na ukamutarisa ndosaka ndaitaura nyaya yekuti vakatomboti pai vasara Jesu akuenda. Jesu anoti akomana chiendai munogarira mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene auya muchava nesimba muchadai. Vachisara Peter ndokubva asumuka akati akomana takashota. Judas akafa. Ende shoko rakati ngaariplacwe. Toita sei? Ngatikandei mujenya. Ndokubva ma-elections atangwa mweya mutsvene asati auya. Ameno dai vakangodhileya. Nekuti kana mweya mutsvene asati avapo motongoita. Munomuziya sei? Ndokutsvaga wakomana naJosefa naMathiasi ndokumva vanzi vanenge vakafitwa ngativaisei vari tu apo. Saka toisa upi wacho ngatikandei mujenya. Ndokuita sevanokanda hakata muchechi. Yavanzi sarai muchinoita ndeyekugarira power. Ndokubva vanotanga nema-elections. Ndinozwika? Ende kana makanda hazviite kuti pamushaya anohwina panotowanikwa anohwina. Ndokubva mukomana ahwina zvikanzi apinda akakorokotedzwa pai. Ndapinda ndatopo pakati pevadzidzi. Zvese zvaitwa izvi, for your own information, no matter vakazviita vanamata, denga raizviziva kuti paifanira kuitwa a replacement. Now, replacement yaifanira kuitwa hapa. Unomboziva kuti iye Jesu pachezo zvake paakasarudza vadzidzi vake,
bhaibheri rinoti sezvinonzi akasarudza 12 vadzidzi, but ukadazotarisa mushe anga akasarudza 11. Bhaibheri rinobva rati because one of them was the devil. Iyo nzvimbo yaPauro yanga yakafanira iswa Satani ipapo. Judas ndokubva aiswa ipapo. Hapana kuti pane vhesi inotsanangura kuti pakaiswa one of them was the devil. Matthias waiswa wapinda neelection. Denga rikati rimwe zuva Pauro achienda kuDamascus. Zvikanzi vakomana makaisa wenyu nguva yedu yekuti tichisa wedu yadi. Kana makuzoti takuwandisa ta 13 ikoko kuno kumuri 12. Makaita zvemusoro wenyu mukaisa wamakafunga kuti ndiye akafitwa, ista akumbonobata mukomana ari kuenda kuDamascus anonzi Pauro. Ndokukuduburwa nedenga. Ukaona maelections edenga hakuna mumwe aripo, idenga chete nemunhu waro. Ndokupedzerana achibva ipapo zvikanzi uchibva panapa uri kunorova vhangeri sevhangeri. Haana chegumi chaati abhadhara, haana chitupa chekuchechi. Ndiri kuzvika zvakanaka. Ende kwaakunoparidza kwacho kune mitemo yakawandisa inobvunza une vakadzi vangani, wakazodiwa wakabva nekupi, hatina nhoroondo yake. Nyamba denga kana ravhota. Ministry ya Pauro yakafesa resistance muchechi. Iye aine ministry ya Jesu. Kune vanhu vasingade kuti ukaruke wakungoshandiswa naMwari from Norway. Vanhu vanoti munhu ngaadhiresekewo paabva napo. Ko vanoshandiswa naMwari vakabva nekupi? Zvikanzi kunyepa Pauro haazi maapostora. Ndava maapostora munhu akaona Jesu fair. Ndo qualification yavo mazuva iwayo. Right? An apostle is somebody who has seen Jesus face to face. Agara naye, afamba naye. Pauro akati saka koina handizi pakuita sei. Ndava ndanga ndiri pabhiza, denga ndokubva ravhurika, masikati makuru. Ndikarohwa bhiza rikawira kwakadaro. Ndiri pasi ipapo ndakabvunza kuti ko ndimani ko ishe wangu. Iye akataura zita ameno kana akaita mistake. Akayasve ndini Jesu waunotambudza. Iye wamuri kuti asina kufamba naJesu haazi maapostora. Ndakasangana naye, ndikataura naye masikati makuru. Imana Peter munongoda kutaurisawo transfiguration yamakaona, makambosara muri mapofu. Kana paina anotonzi akayasoona Jesu, bvunzaini. Ari kudefenda ofisi yake, kureva kuti munhu wese waMwari pane paanofanira kunyararawo vanhu vachitaura, but pane paanofanira kuvhura muromo wake odefenda ofisi yake asingatyi. Matthias kubva zuva raaiswa hatina kumbonzwa zvaakazoita, kana vhesi yakanyorwa, kana vhangeri yakaparidzwa, kana murwere akaporeswa. Election. Vakatumwa kunotanga chechi yePower, no vanotanga nechechi yema-elections. Avhoterwa akapinda anoti Mwari andisarudza. Gore raanodyiwa zvinonzi Satani. NdiMwari kana zvawira kwako cheta didi. Kweyo pawahwina hapana adyiwa. Satani aripo futi pa. Right? Tiri against here zvese zviri kuitwa machechi zvino. Pane chishuwo chedu ndepekuti kana mapapinda makunzi ndimi mukuru, itaiwo kazvikuru zvine zera nemi, vanhu vaone kuti mukuru akawanikwa. Ruzika zvakanaka. Tirege kuita ndosaka Pauro ari kuti handina kuziva kuti uyu mukuru. Ndiregerere. Iyo chechi yakamuti a high priest. Ndiri kubatsira munhu era. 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 Ndiri kubatsira munhu era
ndichinewera ndinewera apa Paulo anoti ndakachena pamberi paMwari zvandinoziva, but akachena pamberi paMwari kudaro ndokuroverwa izvozvo. Kangani kaunorohwa wofunga oti naye Mwari ndakakutadzirei, iwe wakachena unoroveka. Nyika inozvigona, inokurohwa wakachena, akuda kumbokwesena kuti naye Mwari munene here, Mwari mandisiya here. No, Mwari vainewe. Kune vanhu vakazvipira kukuconfronta, no matter how anointed you are. They are ready to confront you. Verenga Bible rako zvakanaka, zvinonzi Stephen apfugama apa vakuda kumutema nematombo, akaona denga richivhurika. Ndokutanga kuvaudza zvaari kuona, kati ndaona denga ravhurika, mwanakomana waMwari amire kurudyi rwaBaba. Achitaura izvo zvinonzi chiso chake chakapenya chikaita sechengirozi. Riverenge Bhaibheri rako. Vakatarisa chiso chake chichipenya kuita sechemutumwa, vakagokanda matombo pasi. Iko kumeso kunenge ngirozi iko. Vakataka nemabwe. Saka hakuna umwari wauchawana unokuprotecta from attacks. Unotoatakwa chete. Mwari zvaangangoita kukusimbisa kuno kuti dombo parinorova rinoita serarova madziro. But vanogumbutsa, vanoshorokodza, vanoshungurudza havapere panyika, nometa wazodzwa, nometa wamera mapapiro. Denga rakazvizama pana Stephen, kumeso kwachinja, vakamuuraya akafanana nengirozi kudaro. Saka sei uri kuda kuti hama dzako dzikunzwisise? Sei uri kuda kuti vechechi iyeye vakunzwisise? Sei uri kuda kuti vawakasiya uchiuya panapa vakunzwisise? Wamera mapapiro wakubhururuka, vanoutaka nemabwe chete. Kutsanangura zvinobatikira? Zvinobatikira izvi? Okay, ande tikuenda pane nyaya. Paulo wakatanga kuchipa speech yake. Ndinofara uchiverenga downwards from verse 3 zvichidzika. Zvinonzi Paulo ndokubva aona kuti panapa dare rine vanhu vari divided. Mune vaFarisei nemaSadducees. Vanhu ava vane mabeliefs avo akatosiyana. When it comes kuma doctrines, vega vanorwisana. But nekuti vawana a common enemy, kunyange vanga vari ma-enemies, vaita mushandira pamwe kufaita munhu one. Paulo ari pamberi pe-council. Vari kutonga Paulo vaFarisei nemaSadducees, ivo pachezvavo havawirirani. But nekuti taita muvengi one ashungurudza guta, pakave neukama nokubatana, even mapastors anga asingafonerani, vakatanga kufonerana noda kwe-one common enemy. Chechi dzikabatana kuisa musoro pamwe dzanga dzisina kubatana before. Paulo achitarisa akaziva kuti vanhu ava vari divided, but indava nhasi vawirirana. Ndokubva Paulo aintrodusa nyaya yaakada kuti varovane vega. Ndokubva Paulo asumudza ruoko akati, ndipedzise kutaura zvakantaura zvikanzi, inini ndiri muFarisei chaiye. Ende munoziva kuti ndinotenda kuti kune chinonzi resurrection, kune chinonzi ngirozi. Bhaibheri robva rati vaSadducees vanga varipo havatende izvozvo kuti pane chinonzi kumuka kwevakafa, pane chinonzi ngirozi dzinobva kudenga dzinouya. Paulo ndokubva atora side revaFarisei akati, vaFarisei muri pano? Akati tiri pano. Zvikanzi ndinenge imimi ndinotenda kuti munhu anofa anomuka. Ndinotenda kuti denga rakatakura vatumwa vanopota vachiburuka vachikwira. Ndokubva zvaitika kuti vainyora maminutes
vaisapotawo vafarisei. Vasadhusei ndokubva vagumbuka. Bhaibheri iyo vhesi yandiri kukupa iyoyo inotaura kuti vafarisei vaitenda in resurrection and vaibhelieve in spirits, but masadhucees vanga vasingatende izvozvo. Pauro ndokubva atora side one rine majority, akati ndotenda kuti munhu afa anodii zvake anomuka. Vasadhucees vakati wakutanga imwe nyaya futi. Vafarisei vakati aiwa musiye apedzise kudi kutaura nyaya yake inenge yakanaka. Zvirubatika zvakanaka. Ndakuenda neweSamuel. Now Pauro waintroduce nyaya ndo panonzi nevakuru vaitonga. Zvimwe zvacho unomva unongotika tirambe tichingoverenga. Verse number 9. Okay, let's start from verse 6. But when Paul perceived that the one part were Sadducees and the other part were Pharisees, he cried out in the council, "Men and brethren, I am a Pharisee, the son of a Pharisee, of the hope and the resurrection of the dead. And I am called now in question." And when he had so said, there arose a dissension between the Pharisees and the Sadducees, and the multitude was divided. For the Sadducees say that there is no resurrection, neither angel nor spirit, but the Pharisees confess both. And there arose a great cry, and the scribes that were of the Pharisees. They arose and strove, saying, "We find no evil in this man. But if a spirit or an angel had spoken to him, let us not fight against God." Vakomana vakutopa judgment nyaya asati yapera. I don't know, but nyaya atanga ikai koka na paine ngirozi yakataura naye. Ngatingwarire vana baba kuti tinogora kurwa naMwari pano. Paulo waita neuchenjeri, but panonzi noise haina kupera, vakatanga kuda kurwisana. Painopera manje nyaya iyoyi yakuda kunopinda pavhesi yatazoverengesa. Panonzi the chief captain wakanga aripo nyaya yechitongwa ndokuona kuti Paulo akabatwa panapa anogona kubvarurwa akaita rengenya. Ndokutuma vanhu kuti mhanyai munobvuta Paulo ngaabve pakati pemapato maviri aya, anokuvara. Paulo ndokunobviswa pakati pavo nemurume wainzi Lysias. He was the chief captain, Claudius Lysias. Ndokunobvisa Paulo ndokubva anodi ndokubva anomuchengeta mukaso. Chiteerera ndakuenda pane nyaya. Ndokubva anomuchengeta mukaso because Paulo wakonzera confusion. Saka Paulo wachengetwa manje, wavigwa ndavakwaita vakati regai timutore timuvige mukaso. But kuviga kwacho kumuviga semuranda, se-slave, se-prisoner. I want you to follow. Look at me now, look at me now, look at me now, look at me now, look at me. Paulo wagara akaita zvokutochengetwa. Nava ukabuda panzapa unopondwa. Ava varume vambenge vari mumatare vaona kuti nyaya iyi haichaita. Ndo panonzi kwakasumuka varume 40 vakaita mhiko sokuti pasino kudenga. Takuda kupinda musungano vana baba muri pano
kuti ngative ine kutukwa kukuru kunouya pamusoro pedu tikatadza kuachieva this assignment. Pane ranopokana nazvo akati tese tinowirirana zvikanzi taakuita mhiko yekuti hakuna achadya kana achanwa, tine mutsanyo waakutanga with immediate effect. Kuzodya kwedu nokunwa kwedu ndokunge Pauro wafa. Ndokuita mhiko kuzvisunga kuti vana baba tinosiya vana, tinosiya madzimai dziri chirikadzi nenzara. Tichafaita nepese patinogona kana zvichida mupepa kana zvichida panhau dzacho. Kana zvichitukisa vana ngavasare vakatukwa zvavo, but we are going to make sure kuti murume uyu waenda. Ndokuramwa sadza risina kana mhosva kuti hatidye kusvika iye adizva wafa. Ikatifambe nayo mbichana. Ndava ndozviziva kuti variko vakadaro, vana baba nana amai, vamwe ihama dzako, vamwewo vatorwa, but variko vakaita mhiko vakati zvako hazvifambi, ndokutaura mashoko okuti ini kana ndiri mupenyu hazviiti. Vamwe vakati handidye kusvika marriage yake yaparara. Nokuda kwesevhisi yanhasi mumwe anofa nenzara chete. Handizive kumusha kwako, handizive kwawakaberekerwa, but kana kuina ariko akati handiridye kusvika zvako zvaipa, nomuviga gore rinosina kupera nokuda kwenzara. Uri kuona here kuti munhu unokuvenga kusvika pakuti anoti nekudya handichada, nekukuvenga chete. But regedzai tiprofite kuti Judas wakaronga kuuraya Jesu ndiye akatangira Jesu kufa. Anokurongera rufu uchanzwa zvefuneral yake usati wanzwikwa nezve yako. Garai pasi muyamchenati ndigadzirise approach yangu kana ndichishumira. Garai pasi nditsanangure zvakanaka. 40 yakanzi madzimai hatikudei munyaya iyi, not let her down. Toda varume vasangatete nzara, kureva kuti kana nzara yakiya maningi ngatironge mamwe mazana nemusoro, kwete kudzokera kunobika. No, kune varume vasiri kuvata muZimbabwe, zama chino nechocho nekuzvipira kurasikirwa nemari dzavo kuda kubhadhara nevanhu. Kana zvichida kuti tiise mari tinoisa mari. Nyaya yevharwe munobroka iwe unofunga kuti kana mbuya vako iwewe kana mumwe munhu zvake wakatora pikicha yavo otina mombe dzese kuendesa kun'anga, n'anga yati ndiri kuda mbudzi pamusoro odzoka nembudzi, n'anga yati ndiri kuda huko odzoka nehuko, kuzvipira kuti pamba pasare pasina nhaka, kuti zvinhu zvako zvibope chete, zvinhu zvako zviipe chete. Ipfuma iri kuenda mahara yese yoyoyo. But muri kuzviona here kuti muvengi wedu anozvipira kuramwa chikafu kuti tiparare. But why tiri kutamba nemuvengi wedu isusu?
hatidyi kusvika Pauro wafa. Muchadya zvei? Aidha kufa kana kudya. Wani ipapa munotochiita bedzi, munotofa kana kutongodya. Vachirangana izvozvo, ndinofara pachapter 23 yacho. Kubhuku yamabasa avapostori, Jesu wakaenda pakupera kwebhuku yaJohn. Jesu ndokusumuka. Bhuku yamabasa avapostori pachapter 1 ndopanonzi Jesu wakaenda pagomo reMorivi. Ndokutanga kusumuka, vachimuona achienda. Chikanzi vakomana, ndakuenda. Chenda munogarira simba ramweya mutsvene. Vakaramba vakati ndee kusvika kwatumwa ngirozi kuzovadhisimisa. Kuti aiwa Jesu vamaona achienda, muchamuona achidzoka futi semaendera mamaona achidi. Ndo Jesu paakaguma kuuya panyika kuzotsika panapa. Chikundishamisa chapter 23. Toita vhesi yakanyorwa nemavara matsvuku. Mashoko aJesu. Zvinonzi usiku ihwoyo, kureva kuti ivo vachirangana kuti anofa chete. Jesu ndokubva auya usiku kwakachengeterwa Pauro. Bhaibheri rinoti ndokumira side by side. Haina kutumirwa ngirozi. Ndava iwe hauzi kuparidza ngirozi ka. Waparidza zita rangu zvakanaka. Dzimwe nyaya wakarwirwa nengirozi, but this time Mwari wawakashumira ndiye achaburuka kuzorwira nyaya dzimwe dzasara. Jesu gare pasi. Jesu anoti kungirozi, sarai, farai, tandarai, ane zita raparidzwa nemukomana uyu ndini. Jesu ndokuburuka kunzvimbo isina kunaka, ndokumira naPauro. Pauro apa, Jesu apa, feya. Iri kurambwa nevamwe vecheche kunzi Jesu anoonekwa kuti iwe hausi vaapostora ndava hauna kumboona Jesu. Iri kuramba ichipamwa futi. Unoziva vamwe vafundisi vachatinyarira kudenga ndonge vakuenda futi. Unoziva here kuti kune vamwe vanhu vanonzwa Mwari kupfuura iwe. Ende vamwe vacho havasi vafundisi futi. Vana vako vaunoparidza kune vari nani pamberi paMwari than iwewe. Usambofa wakasvika kanyadza sapasta kuisa tiwoko muhomwe nemabhachi nechinechi ofunga kuti unoshamisira. Zvizive kuti pasangano rako kune vamwe vanhu vane ukama naMwari, zvekuti muri tu, iwe uri pasta iye ari mwana, mukarwisana, anorohwa ipapo ndiwe. Ndikudzika zvakanaka here? Rega ndikupuruvhireke. Munoziva here kuti temberi yapedza kuvakwa akaidedicata ndiSolomoni. Vapirisita vemo vakatadza kuipinda, yadedicatwa nemwana wesangano. Solomon haasi mupirisita, but wakaita a dedication yekuti vapirisita varidzi vechechi vakatadza kuipinda. Kona kudherera mwana wesangano chifunga kuti makafanana kana kuti unoshamisira. No. Nekuti kuna pastor akadedzwa kuzove a pastor, but akadaivetwa nemweya yetsvina. Waakushumira zvaasina kunzishumira. Jesu akandwa pasi, Bhaibheri ravharwa, akushumira zvimwe zviri kuitika muguta. But kune mwana wesangano akastika to his assignment. Iba vanhu ndokudzai zvandinoziva, ndinonzwa, nzeve dzangu idzi dzinonzwa. Ndiri mumba ndinodza adzimai vangu kuti ndinonzwa voice ranhingi panapa rikutaura zvakati nezvakati nezvakati. Nometa ndekupi kwavari. Nometa ndekupi kwavari. Ndikakuudzai vamwe venyu hamungazvinzwisisa, hamungazvitende. Unoziva kuti Jesu akaguma kuparidzwa kare mumachechi. Mabhaibheri aya achashumirwai. Satani pache zvake azorora ari paholiday zvino. Hakusina pastor achiri kufaita Satani. Wesa bata awana mukana wokuparidza aipere vhangeri yefa isina kubatwa. Hazviti. Hazviti kana.
famba chero mumachechi umo, famba kana pandufu kana papi. Pane chinotovaudza kuti hauna chawaita kana usina kudoma apa. Uri kuzviona? Ari kuita kuti Jehovha ive hombe, hatiziri isu isu. Ndimi ikoko. Ndimi ikoko. Uzachi ukaramba wongo chishoropodza pawasumukira. Vamwe vanongodaso, vamwe vanongoenda, vanongoenda bakaza. Unoziya, kune mwanga asingatozviziva. Anoti iyo nyaya isiri kupera, svondo rakapera kwakaverengeswa vhesi yakati ndomba yakandokwa pasi kukataurwa izvi. Chitatu kwaverengeswa vhesi yakati haina atsanangura kwabatwa futi nyaya iyi. Nhasi svondo futi kwaverengeswa vhesi haina atsanangura kwabatwa. Vanoguma kunyanya iwe ndekupiko kunyanya kuramba kwenetsa baba vedu ava. Chiti kunyazoitika ikoko. Ndototira ngokubatsira kuti bedzi muone because kune mamapastors ka bekuti shungu dzavo dzanyanya. Vari kurwadziwa zvokuti paid yacho ava yangobuda chero pavari havasina. Teerera musha. Izvozvo zvekuti une pain yakadaro yekuti unobhesta pamberi pevana ndozvakasaka Mwari amutse this minister. Because idzo hasha idzodzo dzaizogadziriswa nei. Ndavapesa apa taifunga kuti uri mutsvene nyamba panga pasina machallenges handitika Mwari ndomva amutsa challenge. Tione kusarurama kwenyu. Chindudzai kuti ngatiti alright wanga uine vanhu 20 15 vaenda wosara ne5 handitika alright. Saka 5 vasara ava vari kutukirwei because vakakumukira ndo vakaenda 5 vakasara ndo vanokuda. Saka uri kutukirei vakasara vacho? Ukati uri kuzvipedzera vanhu vega ndava 5 vacho vari kuuya futi muda kuzvavari kuita izvizvi. Amana unoziva kana watsamwa wapindwa nasatani even wakaenda kuchikoro chikoro chese chinobva changobuda. Ava kandova vanotenda iwewe ndosaka vakasara. Kochiva pakashoko chirova rakachenaka kune vakasara. Hatisi kuti zvakaipa. Unoziva here futi kuti tikada kutanga yotsika imbotendawo zvimwe zvinhu wokuti Makandiwa hake mudikiwo pamakore but wo pamweya takurawo kupfuura imini. Alright. Zvamunoita zvekubva madoma nezita rake papulpit iwe uine 5 vakasara. Ko ndikachidoma rako nenhamba iyi uri kuona ane simba racho ndiye akatopfava zvake. Tikakudoma chete ngoti ninge haana mati ne5 vakasara ivavo finish. Ko unorambirei uchangotaura iwo angowo mabhenji asina vanhu. Ko kwavakaenda kukatanga kudomwa rako unofambira kupi? Nevane matakishopu avo vakaona wako yavanovhara matakishopu kuti hautenge pano. Unoita chiseko kuti asari kutanda botso radomwa chete zita. Iwe hauone were wega kungoona kuti panapa ndiri kusundana neruware pano. Azvishandi. Ndiri kurova ndasara kuhamba mangana 2 hours dzekuparidza kana 3 hours.
vachirangana kuti hatidye kusvika afa. Jesu ndokumuvinga, ndokumira naye. Jesu ndokubva ati kuna Paulo, be of good cheer. Simba mkomana, simba mkomana, simba mkomana. Hapana chinhu chinorwadza kuti munhu ari kurwiswa nechechi anovingwa naJesu muridzi wechechi vomubva vanzi simba. Uchirwiswa nevanhu vemuchechi vachifunga kuti ndevechechi yaJesu, Jesu ouya kumunhu ari kurwiswa zvonzi simba ngomana simba. Ivo vari kudaro vacho vachifunga kuti vari kuitira Mwari basa. Wandofunga kuti kushumira Jesu kwatiri kuita. Jesu otoenda kumunhu ari kutambudzwa zvonzi naJesu, ano shamwari itosimba pana, usatye. Nekuti malero awakaita gospel paJerusarema wakatsanangura zita rangu zvandakada, saka ndoda kuti vhangeri iyo isvike kuRoma. Rudzwike. Jesu paipai watopedza kuparidza, watopedza kutsanangura, wakutodzokera. Kanzi ndakuenda ndonyaenda ndafambira. Ivo vachirangana vachiita mhiko, kana vaizvicheka maoko ropa richibuda vachiita masacrifices avo kuzvipira kuti hatida anodzokera shure. Ndinozviziva. Ipapa kunenge kuchitsvagwa kuti tobata papi, tobata papi. Ngatikiriyetei chinhu chokungoti tingoti chakati, zvikonzi ati chakati, handei kwakati zvikonzi iye aramba. Tozviziva ndizvo zvinoita. Iko zvino mazuva ano zvakungoti every time ukaenda panews pato nemukana wavafundisi mazuva ano 1-1 unotiwa kudini zvakati, unotiwa kudini zvakati, unotiwa kudini zvakati nezvakati, kuti ufunga kuti Zimbabwe yatinoziva yakatanga riini kudai. Mufundisi akatanga kukonsautwa riini. Nyamba zvinonzi tangirai uko muzosvika agoramba. Handiendi. Terere. Hapana, ndibate zvakanaka. Ini kwananzi naMwari enda ndo kwandinoenda. Nometa kunopfuta moto, nometa kunonaya mvura, kana Mwari akatenda. Vanhu vaMwari ngatichenjerei, even nyika ngaingware iregedze kutambisa miromo yevaranda vaMwari, tichinakirwa nokubvunza zvinhu zvatisingade kuzoteedza. Tinova wanzirei wekubvunza. Iye akatanga kuuya wacho zvaakataura zvakaitwa. Karai pasinisanangura. Chandiri kuda ndechekuti kana tiine mwana weministry ino ari pano akatendeka mukunamata kwake Mwari, ukarongerwa kwaunorongerwa ikoko, vanokushuwira zvakaipa zvichatanga kuitika kudzimba dzavo idzodzo. Saka vapedza kuita mhiko yekuti hatidye zvikanzi first strategy okumatoita sei, zvikanzi right, handei tono convince Claudius, the chief captain,
kuti aende kunodaidza Pauro akachengetwa kazvanzi zvodzi hande tonomukonvinza kuti atumire shoko rekuti Pauro ngaaririswe auyiwe naye kuno. Paanouyiwa naye kuno tine nyaya dzatoda kuti tibvunzisise pamusoro penyaya dzaka, but isusu ngatiti panenge pakutorwa Pauro achibvawo achienda kunotongwa togarira parodhi toponda. Saka ngatiitei kuti anotonga wacho anyore tsamba yekuti Pauro ngaariliswe kubva paakachengetwa. Pavanofamba naye tobva tadi tamuuraya. Bhaibheri rinobva rati ndokubva zvaitika kuti panga paine mwana mukomana wasisi waPauro. Pauro ane sister yake ine mwana mukomana. Mwana mukomana uyu ari padhuze nepari kuranganwa Pauro. Mene kuti ndisekuru here kana kuti ndiani? Ndizvoka mukomana uyu ndokunzwa sekuru vachinyewa. Ndakutanga nyaya ndasumukira yemahelpers. Ndokunzwa sekuru vachirongerwa nevarume vane miromo yakati papata kuoma, vari kuti hatidye hatinwe hativate kusvika sekuru vemukomana uyu vafa. Muzukuru ndokubva aibata nyaya akati iye handiende kunovatawo kana inini. Ndokubva ananga kuna Pauro, nekuti Pauro wanga achengetwa ende anga asingabvumidze kuonekwa. But the fact yekuti pakauya munhu ane good news anofarira Pauro, iye ane good news wakawana access. Kureva kuti vamwe vese vanokuvenga vachablokerwa outside, but anokufarira dhoo richavhurwa kwaari. Ndichatsanangura zvakasimba nyaya yema open doors. Unoziva kuti munhu anokutsvaga achida kukutadzira, Mwari uchavhara dhoo. But anokutsvaga achida kukuitira zvakanaka, dhoo richavhurwa kwaari. Ndosaka makaona kuti Ahabi anoti kuna mambo, that governor was he Obadiah, zvikanzi handei tonotsvaga mafuro nekune mvura zvipfuwo zviregedze kufa. Ahabi ndokubuda ndokunanga nekwake, governor ndokubuda ndokunanga nekwavo. Governor ndokubva vanosangana naElijah. Zvikanzi ndimere, Bhaibheri rinobva rati akazviwisira pasi, kwete kupfugama, akadonha. Zvichiri kunetsa vamwe futi kunzwisisa izvo zvekungotiwo munhu apfugama. Zvine nyaya izvozvo. Hatina vhangeri takamboparidza izvo ende hapana neshungu dzokupfugamirwa, but nzwisisai. Ukaona munhu angomira achitaura kuti kupfugama kunamata munhu, zviri kungokuudza nhamo ina Mwari wake yeworship. Kaona kudai so kwandaitawo munhu oti iworship, no matter ndi pastor, no matter ndi bishop, zviri ngokuudza kuti Mwari wake ari mucrisis yeworship. Ndava vakuru ava havatoziva chinonzi worship. So zvandaita izvi kana ikave ndo worship, saka ndo zvamuri kupa Mwari izvi. Zvinhu zvinoti panyika pano munhu mukuru kwauri unomuitira izvozvo. Sabhuku chaiyi. Unoziva kuti kune vanhu kunyange nevatongi vedzimhosva vanonzi my lord, your worship. Uchiri pa level yekuti kupfugama iworship, nhamo ina Mwari wako. Ndiye asina kana chaari kumbowana pakunamata kwako kwese. Zvinotombowanikwa nomunhu
ndozvonzi zvikapiwa Mwari zvonzi ndaweshipa. Zvine munhu ari kuzviwana panyika. Sabhuku. Ndava neminda yapa vanhu. Iri yaMwari futi. Zvinongokuudza understanding yemunhu kuti haatoziva chinonzi worship chacho. Mukomana uyu achisangana naElijah zvinonzi wakawira pasi. Bhaibheri rinoti nekuti waitya Mwari. Kutya kwake Mwari unoremekedza vana Mwari. Muriverenge zvakanaka. Ndokubva ati ndime here tenzi wangu, zvikanzi ndini. Enda unodedza Ahabu. Zvikanzi ndikadzoka ndokuwanai musipo, zvikanzi ndinokumirira. Zvikanzi anondiuraya ndikakushaya, zvikanzi ndokumirira. Ahabi waendawo. Gavhena waendawo. But akasangana nomuprofita ndigavhena. Number 1 nekuti unonzi waitya Mwari. Number 2 Bhaibheri rinoti gavhena uyu wakambochengeta vaprofita kuti vasaurayiwe naJezebheri. Akanovaviga Samuel achivachengeta nechingwa. Kureva kuti anofarira vaprofita achivasupply. Ndiye the first person kumita nomuprofita achigona kumuona. Ahabi anopokana nomuprofita was the last person. Kufarira vaprofita nokuvaitira zvakanaka unove ndiwo wokutanga kuva identify. Zvinobatira mushe. Okay. Komana ndokubva asumuka ndokuenda kuri kuchengetwa sekuru. Zvikanzi ndauya ndoda kuona sekuru. Vanzi varimo mukati makaona zera racho vakati hamufana hangaiti kasecho hakana chini. Kapinda mukati nyamba kanotorine zvinokosha kupfuura banga. Information yakakatakurai haisechwa igare muhomwe. Enda haina basa nezera. Ndokubva kapinda kati sekuru muri sei? Zvikandiri right. Sekuru pane nyaya iri panze apa enda kumira zvakanaka. Chii muzukuru? Kune varume 40 vapinda into an oath yekuti vati hatidye hatinwe kusvika imini sekuru mafa. Saka vati ndavanzwa vachirangana vari kuda kuinfluencer the chief captain anonzi Claudius Lysias kuti atumire shoko panapa muuye kuzotorwa muende kunotongerwa ikoko. But pakuenda kwenyu varangana kuti murodhi ndoma vachakuponderai. Vati kudiko mufanira? Zvikanzi ndonyaya ndanzwa. Haune sure? Okay. Zvikanzi naPauro, imi vakuru mukundichengeta uyai pano. Vauya pai. Zvikanzi da kuti mutore mukomana muende naye kuna Lysias wacho. Torai mufanira. Endai naye kuna chief captain wacho achazonyora tsamba yekuti ndibve pano. Achafurirwa nevavenga kuti andidedze. Torai mukomana uyu endai naye ikoko. Ane nyaya. Pauro haana kurumidza kuitaura. Komana uyu ane nyaya. Komana atorwa aendeswa kuna chief captain. Chief captain vabvunza mufanira ari kudei? Zvikanzi mufanira uyu auya kwatiri kuchengeta Pauro. But hameno zvavataurirana. But Pauro anditi ndiuye nemufanira uyu kwamuri. Ane nyaya. Chief captain nobva vatora mufanira mbva vaenda pasaidi. Zvikanzi mufanira uyu chii? Zvikanzi ishe wangu muri kuda kubatiswa tsvina madhaka chaiwo nevakomana vari panze. Muri munhu anokudzwa but ngwarirai politics dzechechi. Munosiyiswa dzenyu dzenyika mukapinda mupolitics dzechechi. Kuti umufana wanodherera kanzi mirai kune varume varipo vaJudha variko vakaita mhiko yekuti havasi kuzodya havasi kuzonwa kusvika vauraya Pauro. But vachakuinfluencai zvichaitwa kuburikidza nemahigh priests. Kounzwa tsamba kunoku inokuti imimi nyorai tsamba yekuti Pauro ngaariliswe kubva uko auye vomuponda munzira. Ndapedza. Zvikanzi mufana wati kudii? Zvikanzi ndozvandanzwa. Zvikanzi okay mufana zvochiita chiregedza kuudza munhu kuti ndowandoudza. Urikuona kuti mambo akachenjera anenge aine imwe source yeinformation but anoiviga
chirega kuudza vanhu kuti ndowandudza ndigoita sendinotonga zvakanaka, asi chiregedzawo kufamba uchiti ndindakadi ndakaadvaisa mambo chinyarara. Ndo panonzi ndokubva panyorwa tsamba yekuti army commander vauye, ndokutumirwa vanhu. Ukavaverenga vese vakatumirwa ipapo there were 400. Kune 200 vekutanga, koita vamwe 200 vaitevera nemabhiza pakati, koenda kunotora munhu 1. Zvikanzi chiendai munomutora, but makamuchengeta mutakure nebhiza rekuti iye wacho ngaasafamba netsoka, chero ari muranda but level yake ngaatasve bhiza ende akagadwa. Ende uchiona Pauro machengeterwo akaita, showa muchanoribika sadza mukadya zvenyu zvenyu zvekuti hatidya hatinwa hatidi. Matorerwo akunoitwa Pauro acho munotongorimonesa sadza. Pauro ndokubva aenda ndokubva anotorwa, but pane nyaya yangu ndepapa manja painotanga kuita seinokora. Pauro akachengetwa ari kuranganwa. Rukufalo kuri kuranganwa Pauro zvinoitika sei? Nhai imi hama dzangu muri pano, mese imi muri pano, kana muri munodawo heiyo unyatsodzamisa pfungwa, zvinomboitika sei pasi pezuva nekukura kwakaita nyika, nekuwanda kwakaita vanhu, nekuwanda kwakaita nzvimbo, zvigoitika kuti panoranganwa Pauro pange painewe ukama, rikasave denga chete. Yarongwa yacho yarongwa nevanhu vasina simba, but vane ruvengo chete. Vakuda kuno influencer vanhu vari in positions of authority, kuti chitiitirawo imimi sitazvitadza, but ndokubva vanzwikwa. Zvazviri kureva ndezvekuti kune ruoko rwaMwari runoshamisa ruchaisa vanhu panzvimbo, nzvimbo dzekuti zita rako richidomwa nobeta ndekupi kana kunze kwenyika, Mwari uchameka shuwa kuti paunoranganwa pane mumwe pakati pavo achamhanya pamberi pavo kuuya kuzomhan'ara kuti pane nyaya yakati. Ipapo ndarelisa emirako inoshamisa pamusoro peupenyu hwako ipapa. Pandabata apa panopfuura kuvaka imba, panopfuura kutenga mota, kurongerwa zano nedenga nhasi usati wabva pano, kuti kwese kwaucharanganwa zvakaipa, God is going to place somebody there. Nyaya yavachakurongera isati yabudirira, Mwari uchaisa munhu ipa. Ko inda vasina kuzviona kuti pane mumwe mufana akateerera pana kaita zvakaita kari kuseruka chidi, but kakanzwa nyaya. Vakanyeya Pauro vasingazivi kuti ane hamawo. Ndakutsanangura nyaya yemahelpers manje. Munhu wese panyika ane mahelpers akaordenwa naMwari kuti vamupe help. Garai pasi mubate nugget iyi, ibate zvakanaka. Pauro Can I give you this? Can you imagine kuti Paul, he is the greatest when it comes to revelations. The men can see. The men can see. Kuona kwa Pauro hakuzi kuti anoona ngirozi chete, anoona na Jesu wacho kugadzira wengirozi. But chii chinokonzera kuti Jesu anouya
oita nyaya naPauro. Jesu odzokera asina kusiyaudza Pauro kuti uri kurangana. So no matter how clear you hear the voice of God, you need people. Hakuna greatest vision inopfuura kuona Jesu. But Pauro achigona kuita nyaya naJesu, Jesu anosvika paanobuda osiya Pauro asina kuudza Pauro kuti uri kuranganwa. Pauro ari palevel yekunzwa Mwari, but rimwe day akavigirwa mukomana ari kunwa nhoko zvadzo dzembudzi ndokuteerera. Dai akati ndiri maapostora, Mwari unoti Jesu apa, Jesu ndopanga akamira apa. Unoenda. Uri kuona here kuti Mwari pachezvake ane zvimwe zvinhu zvaasingakuitire nekuti akatuma vanhu kuti vazokuitira zvinhu izvozvo. Pane chinongondipa kunzwa kuti ndifunge kunge ndakupapfuura umwe munhu asina kupabata. Ndoda kuti uregedze kuve proud. Mai regedzai kuzvikudza, yakona kuti Mwari. Kune nyaya dzamusingaudzwe naMwari. Mwari dzaanoreizira vamwe vanhu vakazvidzika, vausingape time kuti vataure newe, ivo vakaordainwa naMwari kuti vataure muupenyu hwako. Can I explain this?